kwasai hama muzita rajesu amen zita rangu ndinoitwa pastor brighton manyepa vesangano re7th the adventiset church toda kutenda verhi media nekutiunzira chirongwa happy homes ndinokumbirawo kuvateereri kuti lets subscribe payoutube chanel yerhi media and also lets like their facebook page rhi media mwari vatibatsire mwari vatiitire zvakanaka want also to thank god nekuti pamukana wekuti tiparidze nekudzidza shoko ramwari mukati menguva ino ndoda kuti tipinde mukati meshoko ramwari pamuzokozoko pamushikishambwembwe wenyaya yedu yezuva ranhasi e, ndichaverenga panapa kubva pana jon chapter john chapter 1 Eh, john chapt 1:45,a46 uste ese ndopachabva nyaya yedu eh, inoti ead in your hearing eh, philipi Philip, akawana nathaniel akati kwaari tamuwana iye wakanyorwa nezvake namozisi pamurayiro navaprofita eh, iye jesu wenazareta mwanakomana wajosefa E, vesi 46 nathaniel akati kwaari kune chinhu chakanaka chingabva nazareta here philip akati kwaari huya uone dai mwari vakomborera kuverengwa kweshoko ravo leraspray baba vedu vari kumushawo kumusoro kudenga yasvika nguva mwari yekuti musimudzirwe shoko iri ritaurwe riparidzwe taingakumbira mwari kuti gadzirayiwo hana dzedu tigogona kuteerera muchitaura nesu daigakumbirawo zvakare kuti mugondibatawoini nekundishandisa somudziyo wenyu toarticulate this word kuvanhu venyu rigobatsira nekutsiura nekusimudzira kutenda kwedu uyu ndowo munamato wedu muzita rajesu amen toda kutenda mwari vatipa mukana wekuti titaure e today im going to speak to you casually and mostly ndoda kumbotaurawo nemayouth edu ndekutaurwa nevabereki vemugeneration yatiri kurarama and i want to address you as a youth of today right ndoda kuti tipinde mukati menyaya iyi now panyaya yatiri kutaura nezvayo muchaona panapa kuti muchina anonzi philip anouya kuna nathaniel achimhanya akati chamwari you know we have been researching about the messya tamuwana mesaya tamuwana iye akataurwa nezvake mukati mebhaibheri zvikanzi nafilipu ndiye, ndiye jesu wenazareta we mwanakomana wajoseh handitika zvikanzi nanathaniel iwe what good can come out of nazareth what good can come out of nazareth chii chakanaka chingabva kunazareti e, e, in other word nazareti yanga iri nzvimbo yaishoreka yakanga iri nzvimbo yakanga isingatarisirwe kubudao chimwe chinhu kana kubuda munhu kana kubuda chikristu pari kubatika here apa so philip haatauri zvakawanda anoti huya uone come and see come and seiam not going to explain alot just come and see so today i want to tell you what nathaniel went to see pari kubatika here apa now musoro wemharidzo inoyi unoti one geto youth randobiga one geto youth randobhiga pari kubatika here e, geto youth randobhiga on haa ndiyeyu jesu wenazareta pari kujeka here wana wamwari o geto youth randobhiga no nau ndoda na kuti mucherechedze chimwe chinho when wetalk about geto chinonzi geto inzvimbo e, yakaita seyakasara pari kubatika hereapo inzvimbo inoita seinoshoreka but geto inzvimbo inogara vanhu ndokuziva kwataakuita pari kubatika her nzvimbo yese inosumukira munhu inonzi so, geto mazuva ana yataakurarama so borodel raageto oreva vanhu pari kujeka heretonza vmwe munhu achitaura kuti pageto rangu kuseme le pari kubatika here apa ehe zvaakuitika mazuva anaya so geto ingori nzvimbo yaunogara ya nzvimbo yaunobva kumusha kwaurikokoko kuzumba itori geto rako iroro kumachonyonyo dakapiya uko ritoriwo geto rako iroro pari kubatika here e hameno kwaunenge uri mukati muchakasara imomo ritori geto rako iroro because panndoriwo nemashops kwamunoenda kunosangana muchikurukurowo kunotorioneka way of life kariko ikoko so nomete kwaunogara that's your geto ndoda kutaura muchaona nemachallenges emageto ema e, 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 and nehondo yatinosangana nayo pari kujeka eram going to speak to you about these challenges dzinobva mumageto pari kubatika hervana vamwari so no muchaona kuti panapa ndodakuudzaiwo kuti pane rimwe geto e, e, rinonzi nazareth geto rinonzi nazareth nazareth kakarikanzvimbo kemakomo yanga iri nzvimbo yemakomokomo and mostly vanhu vaiva vaigara munenazaeth aivanzvimbo yebuziness a yakasiyana-siyana munazareth and nazareth yakanga iri nzvimbo yekungoita mari E, you woldnt expect kuti vana vanoenda kucyioro munazareth you wodnt expect kuti vana e, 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 vaitodzidziswa kungwavhangwavha munazareth pari kujeka languaji yekuti kungwavha yaiwanikwa munazareth pari kubatika her e, ykiyakiya vanhu vachidarodaro zvese zvaiwanikwa wa munazareth so youcan imagine nzvimbo inochinjanwa ino mari zvakadaro nzvimbo yemari inzvimbo yaunooayakazara in, iri likely kuzara ezvinhu ne neimoraity pari kujeka her faro kana waida mafaro aiwanikwa mukamountaneous place aka kenazareth so munzvimbo yenazareth zvakare yakanga iri nzvimbo yakazara nepovety pari kubatika hiro yakanga iine vanhu vakanga vari maginalized vanhu vaishupika vanhu vakanga vvainzi vakasara vanhu vaizi vasina dzinodhonza pari kujeka ire that was nazareth for you andi nazarethi hakuna chinhu chaitarisirwa kubva kunazareth and statemendi ranathaniel rakanga ritori statemendi raitaurwa panguva iyoyo not kuti rakatangana nathaniel but raitotaurwa panguva iyo iri statemendi rekushora kuti ha chii chingabudawo mumbare kana ndimiwo chii chingabudawo shitungwiza kana ndimiwo chii chinganyatsobudawo kuhurungwe kana ndimiwo chinganyatsobuda kubhinga chii kana ndimiwo kuhange kungabvei shuva tiritese here kusara kwavanhuvatema vanhu vanowanzira nzvimbo pari kujeka here accoding nezvinhu inozviri stereotyped kunzvimbo idzodzo ndorangarira e, tichikura taiwanza pamusoro pembare pe, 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 ndizvonai endi ttine kamwe kakuwanza kataita hanzi vamugabe e, vakanga vari mundege navankomo navamuzenda vakagara mundege vachibva kwavaibva zvinonzi vamugabe vakaburitsa ruoko nepahwindo ndokubva vadzosa ruoko rwavo vakaona ah, paine t snow zvikanzi ah, i think tave kumakomo emahimalya mountains iko zvino zvikanzi maziva seikovamugabe zvikanzi ndaona e, to snow pamaoko angu hanzizvoni ndokubvawotime time vagara vagara vankomo ndobva vabuditsiwo ruoko nepahwindo ndobva vadzosa ndobva vati i think ita mutropical origin ithink munana drc umu because zvikani mazuva ane zvikanzi ndaona tumvura mvura paruoko rwangu zvikanzi time time vagara vagara vamuzenda ndobva vabuditsiwo ruoko nepahwindo vakangobuditsa ruoko rwangu ndobva vadzosa chop chop zvikanzi chii zvikanzi i think taa mumbare manje zvikanzi mazuva anei zvikanzi ndabirwa wach ndatoroverwa watch nyamba pavakaburitsa watch yange yadona mbare inzvimbo itinotozikamwairistereotyped kuti ha inzvimbo yembavha uka munhu kungotaura zvekuti mbare chete bata homwe pari kujeka ire kungotaura statement rekuti mbare hakuna chimwe chinopinda mumusoro kusarakokubirwa sekunge ndo nzvimbo yega inobirwa vanhu pari kujeka ere E, sekunge kusina kumwe kunobiwa mbare ndoo chete ende munhu wese ari mumbare imbavha ndoonoo ndo kungokura kwakane kwatikangokura tichiita pari kujeka heraapo yet anga ingori stereotyping pari kujeka ira so even mukati mebhaibheri mukati menzvimbo yenazareth yaiva nzvimbo yaishorwa nekungova stereotyped kuti aha al kinds of evil dzinobuda munazareth povharty inonhuhwa munazareth pari kujeka here munazareth mune vanhu vari lazy munazareth mune vanhu vanongoda kudya zvemahara pari kujeka here mmamadrugs yese imorality yese unoiwana munazareth pari kujeka here apa any kind of evil doing you see it nazareth but inzwai vadikamwe panapa pane nyaya yandiinayo inzwai vana vamwari even mukati mekurarama kwatinoita mukati menzvimbo dzatinogara mune machallenges akasiyana-siyana but i want to tell you nemukomana anonzi jesu achizvarwa nevabereki vake and ndondda kumbokuudzai something that was not good also nefamily yajesu zvinonzi nemahistorians joseph akanga aine mariagi yake yekutanga ndokuita vana mudzimai wake ndokufa ndokusiya vana wear nottold kuti vanga vari vangane nhambe ndokubva joseph uyu azochiroora the virgion mary pari kujekaira Aurora the Virgin Mary vanobva vazvara jesu nevamwe vanin'ina nemasisters ajesu e, bhaibheri rinongotiudza kuti jesu waiva nemadzikoma nemabrothers nemasisters pari kujakahere we are not actually told kune vamwe vanoreseacha of course uda kuzova nhambe yacho pari kubatika hire but yakanga iri quite a big family yakanga iina joseph and joseph was ahardworker pari kubatika here ndoda umbotanga ykudzai chimwe chinhu one about jesu zvinonzi jesu e, e, though joseph was hardworker he was alsop It was apoor man handitika akanga ari munhu akanga asina zvinhu zvakawanda zvaaiva nazvo and, and he was poor but contented pari kujeka here jesu akasvika pakuzvarirwa mumenja pari kubatika hereapo nekushayiwa pekuti azvarirwe n jesu anokurawo and we are told nebhaibheri kuti jesu haana kuenda kuzvikoro pari kujaika erezvemaformal education haana kuwana formal education but jesu aidzidziswa ari patsoka dzamai vake his mother always vaigara vachimudzidzisa vachimuticha vachimudzidzisa about life so mai vake vakava ticha wajesu wa, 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 and he grew up with so much wisdom adzaibva kupi dzaibva kuna mai vacho ndokutaurwa kwatinoitwa neshoko ramwari and munotonzwa mafarisees nemaprists vachiwanzira jesu kuti muchinda uyu haana kwaakawana education haana kwaakawana but ane kamwe kakunzwisisa kaanoita shoko ramwari ane kamwe kakuzarurirwa kake ega muchaona kuti zvose izvi tinozvidzidza zvichinzi mai vake ndo vakanga vari ticha wake and vakanga vari kumudzidzisa zvebhaibheri kudzidza kwake kwese ei kwajesu akakudzidza patsoka dzamai vake and muchaonawo kuti baba vake nepasaidi joseph josepfu aidzidzisa e, jesu mabasa emaoko we know joseph was acapenta achidzidzisa jesu mabasa emaoko achimudzidzisa how to live how to behave pari kujeka hirapa how to be aman and nekukura so josef taught jesus atred and tinoudzwa nemunyori uh, papandaiverenga boku the, uh, the desilefages zvinonzi jesu aita akaveza akaveza ingave e, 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 chaaveza e, because i was acapendar chinhu ichocho hanzi changa chiri so pefect chisina chipomerwa so akadzidziswa tred mukati meupenyu and ndo rimwe redambudziko rekugeto randobva our young people are not taught the bible they are not taught even tred ukaona akadzidza aka bhaibheri haana tred ukawana ane tredhi haana bhaibheri and thats econandrum ichallenji iyoyo yatiri kusangana nayo because ukaita mari usina mwari itori dambudziko and ukava namwari usina mari idambudziko pari kujeka here and this is achallenje yasangana nemayuthi anhasi ya and ichallenji yat, yativhiringa kuti alot of us zvinhu zvakaseparetwa from us but ndoda kuudzai nyaya iyi kuvabereki vakanditeerera munogona kubatsira vana venyu zvikanzi pfuma nenhaka zvinobva kuuchinyinai kuvabereki what are you leaving your child at least musiyeu aine tred musiyeu aine chinhu chekuitisa mari and regai ndikuudzei endere chimwe chino one hakuna munhu akazvarwa nomukadzi asina kupiwa chipo mumaoko ake there is something chekuti unoti ukaita if you put your heat to chinobuda chiri gold pari kujeka here there is something there is agift invested in you itis just that you don' kutsvaka gift iri invested in you pari kujeka hire ekuba haisiyo gift yawakapiwa mudikame there is something invested in yu chekuti ukaita chinhu ichocho turns out into gold chinogona kukuraramisa nemhuri yako and generations to come pari kubatika irapo but we have to look at that thing kuti chimbori chinyi jesu akapiwa tredi yekuita nenenea nababa vake joseph akava epowerful capendar pari kujeka hire wea also told kuti joseh daied emumalate child, childhood ajesu jesu achangoti samukei kubva muumwana aakupinda muuyouth joseph akabva afa pari kujeka here jesu akasara orerwa kukura kwake namai vake vari esingle mother so inzwa mudikamwe you can talk of coming from abroken family wobva watanga kutaura nyaya dzekuti akumba kwandinobva imba yangu ndo yakafa yakaparara ihave no support from my brothers and my sisters jesu akakura that broken home pari kujeka herapa ndo one geto youth rando biger he grew up from a broken home abroke father akanga asiri that poor he, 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 akanga ari that poor akakura ine poor family akakurawo zvakare mumariagi yekuti makanga muine vana vakanga vasiri vamai wa vake e, makanga muine eh, vana vamai wa vake and all those things all those challenges dzekungokura in such amixed family nemachallenges akadarod pamberi apo vakafirwa baba vakafa who was abread winer vachisapota mhuri but jesu anotora responsibility iyi munofunga here imi kuti kwangaka kusina vamwe vana vainzi the sons of the capenter why only subscribe kuna jesu because jesu ndiye akatora dzidziso yababa ya vake and he went on with the industry yababa ya vake akakura nayo achiita nayo kusvikira pane steji yaakazobva paprojekti iyi aakupinda mukati meministry later on pari kujeka here Ah, kuma so, nikam, a kuma30s so inzwaivadikamwe jesu akakurawo zvakare in abroken home but haana kutendera the brokenness of his home kuti zvimuvhiringe mumusoro make e pari kujeka here hapo vana vamwari even though akakura mumariyagi yakanga ichinetsa zvakadaro muine machinda madzikoma aiti yo mfanhaiweyo mfanhaive achimutarisira pasi even though akakura hatinyatsopiwi yedu but i wold like to imagine such kind of a home nemachallenges aadzo but jesu akakura in such kind of ahome pari kujeka hee so mukukura kwajesu akasangana nemachallenges akawanda economically he was hit hard economic the were poor pari kujeka here ndokutaura kunoitab he was raised in poverty nzvimbo yavaigara vakanga vachitambudzika variko but that poverty did not shape him haana kutendera povhety yekumba kwavo nemasircumstances enhamo nekunhuhwa e ne kwenhamo yakanga ikamukomberedza kuti zvimuvhiringe zvimuchinje kana kuti zvimubvise zvimubvise focus pane upenyu hwaakanga akananga nehwaaida he head life yakanga iri straight forward pari kujeka hire and akura munhamo imomo haana kutendera nhamo kuti imupinde musoro make but he found ways dzekuti angaponda anga sei nhamo and he got atrede pari kujeka here inzwai mayuthi inzwai geto youthi rangu mumageto muma matokurau um. you must have atrede yekuita mukati meupenyu find something that you can do as you grow idleness is the devils workshop pari kujeka here satani anoda kushanda nevanhu vasina zvekuita vanomukira mushana nekungogara pamushana muchaona kuti izvozvo mukuita izvozvo ndo mukungotanga kugara waakutotanga kungomonana nevudzi waakutongotangana kutsvagana nezvinodhaka wakutongotanga kutsvakana nezvina basa maziso ako akuvhurwa kune zvimwe zvinhu zvisina kumira mushe and then waakutonopindana nezvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka muukati meupenyu so idleness is very dangerous economy it, it's, its a war againist us that we should also stand up and fight haikona kuda kupomera vanhu mhosva hey, heye ndo vari kukonzerado arikukonzera do your part pari kujeka here and the little chaunenge wawana ichocho appreciate that little and start from there pari kujeka here evenif vabereki vako vasina kukusiyirawo imba kana anything mugeto raunogara start from scratch start from there ipapo pautori itse good start tangawo kubata bata tangawo kuita chimwe chinhu vamwe vanhu vanotengesa maplastic vamwe vanhu vanomhanya pamusika vachinotengesa zvichiita zvakadaro pari kujeka here try and do something atreade pari kujeka hira wanawo basa remaoko in order for you to find economic freedom jesu akakura asina education kuna vamwe vanhu vanoda kupomera nyaya yedzidzo oda kuipomera nyaya yedzidzo kuti ah nemhaka yekuti handina kudzidza handina kuzoendeswa kuchikoro chakati vamwe vakadzidza pakati ina handina and they take that as an excuse yekuti aite zvaanoita aite crime atange kuva violendi atange kuva imoral atange kuita zvinhu zvakashata obva afunga kuti nyaya yekusaenda kuchikoro ndo inomutadzisa kubudirira muupenyu rega ndikuudze nezveo geto youth randobhiga harina kuchikoro kwarakaenda but haana kutendera kusaenda kuchikoro kuti kumutadzisewo kuva munhu anogonawo kutaura pane vamwe haana kutendera kuti kusaenda kuchikoro zvimutadzisewo kuita mari sezvinoita vamwe haana kutendera kuti kusaenda kuchikoro kumuvharire sosially jesu actually was avery social being aitopomerwa mhosva yekudya pari kujeka here nevanhu nekunwa nevanhu vamwe is awine biba vamwe vachiti amaiwe iis aglutonous person ndo zvaaiva haana kutendera lack of education yake a formal education kuti imukanganise mukukura kwake pari kujeka here ndo oni geto youth randobhiga vakomana vamwe you know, I, i got inspired nemuchinda anonzi jesu rekai ndimbokutaurirai kuti kune vamwe vakafanana nesu takaita 10n years vakomana dzekuunganidza five or levels five one two three four five or levels ituok me nine to 1en years dzekuti ndiite izvozvo pari kujeka ira vana vamwari and i got inspiration from this man jesus of nazareth because he grew up without asina that formal education but when time came he wa he was called herabbi pari kujeka ira wana vamwari zvanditorera 10 years wakomana kuunganidza 5ve or levels nhasi ndakamira pamberi penyu im preaching before you and iam proud to say iam adegree holder pari kujeka here wadikamwe eka ende nzwaika wana vamwari not just adegree holder and takatobudawo nedegiri rinoshamisira first class pari kubatika era but i took me 10 years to come up with five or levels i drew i, i, inspiration from chindaanonzi jesu newe mudikamwe unogona kuwana from geto youth iri ugodziva kuti nyaya yekufoyira haisirio inofanira kukukanganisa haisirio inofanira kukupushira mukuita zvinhu zvakashata nyaya yekuti wadonha wa, watadza kubuda nemaoza anodiwa obva wa, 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 watanga kuzviita rombe remuraini wobva watanga kuzviita mvemve no mudikamwe hausi taype yekuzviita mvemve iwe pari kujeka here oinzwaikava so, dikamwe jesu muchinda uyu akakura arimo munazareth munazarethi maiitwa yese yese but haana kutendera kuti apinde mune zvemadrugs and rinova dambudziko remayuthi anhasi rekuti waakungofunga kuti madragsi ndo upenyu handiwo upenyu mudikamwe tiri tese reva dikamwe and yuth yedu yanhasi ine dambudziko randiri kuona kuti dambudziko iikaramba riripo we are not going anywere our youth have become so materialistic and even vabereki vemazuva vabere ano vave kurera vana vavo zviri materialistic uchiunganidzira mwana icho neicho I, its not that vana vanofanira kuwana zvinhu zvese zvavanoda sevana the mustasolea kuti zvinhu zvinomboshayika izvi ndo type inoti yashaya chayashaya inokomita suicide ndo type inoti yashaya chayashaya inoenda kunoponda munhu kuti itore ndo type inotsvaga uroi kuti auraye munhu atore chinhu chaari kuda because mukati meupenyu hwakea mbobvira adzidzawo kushaya pari kujeka iri apa inzwai vakomana kune 1 getoyouth randobhiga jesu vakomana whu grow up in poverty and akura mupoverty haana mbobvira achiva zvinhu zvevanhu ukada kuona vapfanha vamazuva no mudiri wavanoita zvinhu zvevanhu ndo zvinoita kuti haatada kuchinja mafoni uku haana bhutsu haana hembe kwadzo but tarisa foni ainayo its an800 o hone oshaya kuti mapriorities ari apapa ari misplesed kungoda foni kupfura youare being materialistic par kujeka ere lukate our youth anfamba achikumbira motikari dzevanhu e, ndipekamota ndimboraida e, ndimboinzwa kuti yakamira sei you are so materialistic and e, unofunga kuti life kuti inzi life inonzi life because une zvinho regai ndokuudzei nezve one geto youth randobhiga even ranga risina chunhu even ranga richitarisirwa pasi even rakanga chito ukamutarisa you wold not see anything impressive actually paakafa pamuchinjiko waiva nehembe 1ne yaizii kamwa yakanga isina musono and e, akanga aise anamartha pari kujeka here apa aitotahembe dzekusondeserwa pari kujeka here vadikamwe ende zvakadaro akanga Aka asingapindi mumumabhotika anoshamisira but let me tell you about this man he is the same man watinozonzwa kumberi achinzi the king of kings pari kujeka here the king of jews jesus of nazareth pilate anonyora paanoroverwa jesu pamuchinjiko pilate anoisa chibhakani pamusoro pajesu aisa chibhakani pamusoro pajesu changa chakanyorwa kunzi jesus of nazareth vakomana evin akabva kunazareth ikoko nenhamo yake nezvinhu zvese pazasi panonyorwa kunzi amongst the jews this man is the king of jews whether you like it or not he is that kind of a king ahamble king tiri tesere so let not your lifebe defined by material things pari kujeka here haikona kuda kudiwa nevaskana haikona kuda kudiwa nevarume because of material things kuda munhu because ane zvakati ko zvikashayika ndima vanhu vanotinetsa imi pari kujeka hire because you don't know kuti mulife munomboshayiwawo pari kubatika herevanu munhu wese anoda kuzviita mbinga munhu wese anoda kuzviita mbinga aa ah -ah. ko achadawo kumbovawo hambo mukati meupenyu ndiani regai ndimbokuudzai chimwe chinhu vadi kamwe do not despise the days of little because kutambudzika wo kujesu ndo kwaanozoda kutenera wotarisa wobva ati vakomana ndakamborarama panyika i came i lived i struggled and here i am pari kujeka here apfeka cirowni kudenga iyoi nhoroondo iyi achaida munoziva even mukati mekurarama kwedu aikona kushora nguva yekutambudzika ndimi vanhu anozoda ano, kugadziira tunhorondo twefeki pari kujeka here apa kutiugu do kungonzi hai shupika vanhu vanokushayirwa nhorondo mukati meupenyu so pari kubatika here farirawo nguva dzekutambudzika and grow and work hard pari kujeka here vanuvame don't be amaterialistic person haikuona kuda kudifiniwa nezvinhu e ndine chakati e ndodrivha chakati e ndakazodai and youwant people to love you because of things tinovaona vamwe vanhu pamafacebook pamachinyi vachishaina nekudada nezvinhu zvavainazvo a ah, kune on geto youth randobhiga nambobvira ramira apa richidaidzira kuti ndine chakati instead akatomira achiti humbugwe dzine mwena but inini handina kana mansion kana pekugara peku pari kujeka here muchinda airwa madistance ake nenyatera dzake he was that kind of aman amnot saying ngatitambudzikei ngatishupikei itis good to live pretty but its also not good to be materialistic unonyatsoona kuti mukati menhorondo yeupenyu kune vamwe vanhu vasisachararame upenyu and they are becoming stingy and they are becoming so materialistic and ndoo dambudziko vanoda kupa vamwe vanhu pressu pari kujeka here sekunge ivo vasina kumbobvira vashupika stop giving people anecessary pressure because of material things pari kujeka here zvinodyiwa here zvine basa rei even if ndisina chandiinacho but i can also still survive and live well and be happy pari kujeka here ndikutsvaka mayuth anoti asina chainacho he can still be happy ai geto youth randobhiga vakomana rakakura risiri materialistici haana kutendera stereotyping kuti imushepe imimolde even dhough akabva munzvimbo yaizi nzvimbo yaishorwa zvakadaro nzvimbo yaitarisirwa pasi zvakadaro but haana kutendera nazarethi kuti imugadzire kuti ave zvaari instead iused machallenges emunazareth kuti amustrengthen as an individual kune vamwe vanhu vanoti ukamutora ukamuisa mumbare mbare yaakutopinda maari kuno umwe munhu ukamutora ukamuendesa kulas vegas las vegas yaamaari paanodzoka anenge achitaunge hameno chimwe chinhu chisingabatike anenge akutotaura achikunongedzerai seue usina musoro kune vamwe vanhu vakti akakwira ndege vakomana munochiona munotambura vakomana munoita kunge magadzikirwa tsvinapa akakutarisa iso achikusemaitiriteseraonavamwari kune vamwe vanhu vanoti angoita you know, that kind of stereotyping let not nzvimbo yaunogara o paunoshandira or paunoswera or family yako define who you are there is something great in you despite wakazvarirwa mufamily iyi you can be great in there iave noticed some great men in life ukuti ukatarisa ukada kunzwisisa kuti akabuda sei mukati memhuri yakafanana neiyoyi kuti ave paari look at the presidents of the world today ukada kunzwisisa kuti chakazoita kuti asvike apa unogona kutadza kuda kunzwisisa kuti zvakafamba sei kune vamwe pari kujeka here they did not allow stereotyping to define them pari kujekairam zvawagara uchigara murocationing geto raunogara you allow that geto to define you kuti aisusu tinobva kwakati kaiso hamutizivi here ajesu nyange akabva nazaret ndosaka philip akati come and see honge rutaura zvenazareth but you can' find any nazarite thing in him pari kujeka hira apa e hey, actually unotozoona avery strong somebody akasimbiswa nekuumbwa neku, neku nekuva neku munazareth kwacho being in nazareth made him stronger actually didn't make him weak he didn' allow nazarit kupinda maari but he allowed himself to illuminate that place kuti imomo munoshoreka macho something good can come out right nhasi unou ukada kutsvaga kuti chii chinobuda pamatapi paya chii chingabuda paya unogona kungofunga kuti munhu wese anobva kumatapi anofanira kunge ari edhanzioartist munhu wese anobuda kubva mudziwaraseko anofanira kunge ari munhu wezvigure stereotyping is not good pari kujeka irapa and mayuth akawanda we have allowed mageto atogara kuti atichinji atiumbe kuti tive zvatiri don't allow that unogona kunge uchigara kumachonyonyo kuruzevha ikoko but be uchitogadzirwa and being great in life pari kujeka herapa so don't allow stereotyping to shape your life pari kubatika iraonavo mwari inzwaivadi kamwe even jesu anga akasaraundi nekrime achikura munzvimbo yenazareth nzvimbo yange yakazara krime yanga yakazara yaka hondo everywhere violence everywhere he grew up in that place pari kujeka here vana wamwari and not being violent he was actually anga ari munhu munyoro like, ever, like never before anga atori munhu akadzikama aka he never raised his hand pari kujeka here vadikamu enza akakura aka ari munhu akanga aka asina kana violence he grew up amongst crime but he had no crime in him pari kubatika here unogona kutogara unogona kutokura pakati pemakorokoza ugotokura pakati pevanhu vari violent and you yourself uchitova usina kana crime inupari kujeka herapo so inzwaika vana vamwari vabereki vako vanoti kudii pamusoro pako tiritese revana vamwari vamwe vazhinji vedu wehave misrepresented mavalues emhuri dzedu vazhinji vedu wehave misrepresented vabereki vedu vabereki vedu vamwe vacho vanonamata vachishuvira kuti mwana aite zvinhu zvakanaka but la and behold chii chaunounzira vabereki misodzi each and every day nai ndimbotaurawo nemageto youth chii cha wakuitwa nevabereki venyu kuti muunzewo mufaro mukati meupenyu hwavo tiri tese rawonawo mwari kune vamwe vanhu vekuti vabereki vakapedza enerjy vachiinvesta mumavari but what they were investing in and uchitovanyepera ndoda kuita chakati ndoda kuita chakati chaka. in the end wosvika pakuchinja and you start living and zvauri oda kuita zvacho dai zvanga zviine musoro beta zvabva zvaitanga kuita zvinhu zvisina nemusoro wese unoda kuita zvinhu zvisina kana nebasa kushama uchiita zvakangodarodaro raonawo mwari there are some kareas dzatiofanira kuchuza dzinoita kuti dzireprezentewo mwari zvakanaka nekuunzawo morality in our societies we can represent our societies better pari kujeka hera apa one geto youth randobiga one geto youth randobhiga rekuti ne even nekereya yake you would mejisi kareya nekunamata mwari kune wamwanu anogona kutamba bhora wakomana zekuti you can see kuti you have got that gift why cant you mejore your gift neku atamwari zvakanaka jesus was acarpenter and he was also ebible e, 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 scola pari kubatika herapa mai vake vaimudzidzisa bhibheri and hegrw up loving god uku ukuwo baba vake vachimudzidzisa tred and akazvibatanidza izvi and he became one of that geto youth ratotaura nezvaro pari kujeka here apa come and see one geto youth randobhiga tiri teeserwanawo mwari ainzwa ah, mudikamwe newe unogonawo kuva one geto youth rinodadisa nechipo chawakapiwa namwari ichocho unogona kutochishandisa kuti mbiri ya mwari ipihwe mbiri ipihwe kuna mwari pari kujeka here you can use your gift kuva ku, pakati pevanhu vasingazivi mwari and show those people who god is pari kujeka here iremember kune vatambi vebhora vakafanana nakaka vakomana vainamata vaida mwari vaizivikanwa nekuda mwari but at the same time vari vanhu vanotamba bhora ravo nekurarama pari kujeka here you can also have acarea muacting ugotoitawo kuakta madisenti E, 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 movies pari kujeka here pane kuecta zveunzenza zvekushama zvekunyadzisira pari kujeka here what kind of arow model are you kune one geto youth randobhiga vakomana rekuti even anga ari sociallite ari munhu wevanhu haana kutendera kuva esociallite kuti zvimukorapte haana kutendera kuva esocial lite kuti zvimupinze muzvinhu zvisina basa even anga ari poor he was asociallihte as poor as he was he wasbeing mudzimba dzana zakias the richman as poor as he was he was invited mudzimba dzevanhu vakanga vakapfuma vana simon vakomana tiri teserevaomaa he commanded ecroud pari kujeka here une nhamo unoda kuita malikes nekunyadzisira ah, nhamo kwauri unoda kuzara pafacebook nekuita zvinhu zvakafumuka geto youth randobhiga raiva nechaunga chairi teera achiita zvinhu kwazvo zvinhu zviri decent pari kujeka here vana vamwari inzwaivadikamu inzwaivavana vamwari muziwara nhasi nangouya kwatiri ngatitaurei nyaya iyi lets be real as youth lets be real and as youth lets uphold good values unogona kutogara mugeto raunogara makazara neuipi but you can come out as one person who can be proud of himself and be proud of your history and be proud of kwawakakurira pari kujeka irapo uchitotaura kuti muchindiona ndakadai vakomana ndakazvarirwa pamagunja apa pakaroy apa ndikakura vakomana ndiripo muchindiona ndakadai nditoriwo muchindiona ndakadai ndini mundau muchindiona ndakadai so ndiri mundevele tiiteserwakumana anobva papulumutiriyap zvichingoenda zvakadaro be proud of who you are haikona kunyara nezvauri kuti kunyara nekuti uri uri mubrandaya kunyara nekuti uri mutonga kunyara nekuti uri mukorekore kunyara nekuti uri mundevele don't be shy be who you are and people you should learn to, to, to have people around you who accept you for ho a uh, pari kujeka herapaaikona kuunganidza vanhu vanokuchinja nekuutwista vanhu vanokuomesera no be yourself even ukaita selebrity ukaita celebrity ari rel ari himselfo ari herself haunetseke nekurarama upenyu vazhinji vedu tinoda kuita zvinhu zviri evi zviri mume zvakawanda hence weare afraid of cameras hence weare afraid of other people pocking their nose in our lives pari kujekairapo oni geto youth randobhiga come and see jesus of nazareth ndainetseka inini kuti sei akanga kupi ari kupiwa zita rekwaanobva wakomana kwaaibva muchindaui geto raaibva jesu ranga risina kuchena mani geto raakakurira rakanga riine al kinds of evil geto raakakurira ranga risina kumira zvakanaka but as ayouth from that geto he was, uh, he was uh, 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 proud to be associated negeto rake mukatoverenga munotonzwa pamwe pachinzi wakadzokera nazaretha paakarerwa teseraona wa mwari he was raised there and would go back to nazareth se ndo kwaakakurira and he made nazareth abetter place and he made nazareth apopular place pari kujeka here kuna amwana uda kuchinja identity dzavo nemhaka yekuti uda kuita chimwe chinhu no mudikame be yourself and iva muyuth anokura ari zvaari mhai iva iwo zvamuri pari kujeka herend be proud of who you are young lady be who you are dont change yourself don't try to be other people don't stereotyped tiri tese here love yourself stop body shaming ukaona munhu anida kuzvichinja chinja nekuda kupenda penda nekuita zvimwe zvinhu why are you trying to change yourself why are you body shaming love yourself be natural pari kujeka here be original be yourself zviri kubatika here zvanavomwari don't kill yourself uchida kuita zvinhu zvina basa pari kujeka here maintain good health love yourself love those around you b one of those people anotariswa wobva wati a ah, geto youth iri ndori bhiga iri pari kujeka here vakomana pane one geto youth rando no biga vakomana ndijesu haudiwe here kufanana najesu and love yourself and love who you are love pawakazvarirwa nevabereki vakakubereka and your, your, your history love it and embress it and try to change the status core pari kujeka here hard work hard pari kubatika ere vana vamwari ndoshokora auya naro kwamuri zuva ranhasi ndoshoko randauya kwamuri zuva ranhasi haikuona kuda kuteedzera mumwe munhu aikuona kuda kuita mamwe macelebrities vamwei iri celebrity randa kuunzirai zuva ranhasi dai mwari vatibatsira amen